nyaya ye4 million US dollars iyaya yovhiringidza vanhu musoro police chaiyo yosvikawo pakuita sekunge iri kuvhiringidzika mushure mekunge vabuditsa list revarume 6 avo vari kunzi ndivo masuspects verobhari iyoyo ende mazita avo ndiwo akanyorwa ayo ana David Sawadye, Elijah Vumbunu, kuda kwashe Mudzinkwa kana kuti Umbro anozivikanwa nezita rake kuti Umbro, Paul Chanake, Takafa Vumbunu na Israel Zulu. Ndo list rakabudiswa iro randakaisa pa screen apo, ndo list rakabudiswa nepolice pa masuspects 4 million US dollar yakabiwa iyo yakunzi ndo the highest pa records ese mari yese inonzi yakambobiwa. Iyo ndio mari yakawandisa pa mari yese ingangere yakarobwa. Kunyangwe zvazvo vana veZimbabwe vachiziva kuti mari yakawandisisa yakabiwa isingazikanwi kuti yakafamba sei 15 billion US dollar yakabiwa pamazuva aya yaingotaurwa nezvayo pamazuva ekwana Mugabe aya. Asi iko zvinezvi pane yakaita zvekurobwa zvekubvutwa ndiyo iri kunzi iri highest. But chinhu chiri kuti vhiringidza panapa chatiri kuona pane police report imwe yakabuda press statement yekuZRP yakabuda musi wa 18 October 2023 ichinzi the Zimbabwe Republic Police confirms a shooting incident involving 2 armed robbery suspects Israel Zulu and David Daus Takawira who occurred on 17 October 2023 at Manyame River, South Park, Harare. The shooting incident follows the arrest of the suspects in Mutare on 16 October 2023. The suspects revealed to be detectives from CID homicide Harare that they hid firearms in the bush area near Manyame River, South Park. Upon arrival at the scene, the suspects tried to escape while taking advantage of the current weather situation, leading to a shortcut. Subsequently, the suspects were shot by the detective and were taken to Salim Mugabe Hospital. They died upon admission. Ndo police report iripo yakabuda yatiri kuona kuti iri kuconfirma panapa uyu anotwa Israel Zulu akanga aripo pavanhu vacho vari kunzi masuspect aya vari maviri vakanofa pavakanoadmitwa Salim Mugabe Hospital iyo yaizikanwa chinzi Harare Hospital. Saka vari kunzi vakashayika vanhu ivavo, but zviri kushamisa pano kuvaona varipo pa list remasuspects ve4 million. Zvinova zvinhu zvareiza maconcern kune vanhu vakawanda vemuZimbabwe vachibvunza kuti apa zviri kufamba sei kuti tave kuona varume ava vari kunzi varipo pamasuspect. Ende zvekare patadzika tichitarisa tichiongorora even comment section yepanga papostwa nyaya yacho yanga yabudiswa taionera kune vanoitwa the ZANU-PF Patriots, ndo vari kuti propaganda at its best. One of the guys were sentenced in 2017. You sound desperate. Parikunzi pane one akatotongwa muna 2017 arikunzi aripo ipapo. Saka ndo nyaya imwe iri kunetsa manje kuti tinoinzwisisa sei mari iyi chokwadi hama dzadiwa inodzoka here, kana kuti pamwe zvichida mazita angango afanana here, kana kuti pamwe zvichida vanogona kunge vangosanganisa mafiles mapapers avo here. Ende imwe nyaya futi yatakambonzwa parikunzi vanhu ava vanongodaro vachinzi vari kugara kunyika yeSouth Africa. So ndakanzwa pakunzi pakaitwa matanho ekuti pashandiswe iya inonzi Interpol inenge ichitsvaga vanhu. Ende munongoziva mese South Africa ine zvairi kuti South Africa mbavha dzakaita semarobhasi marecords avo ekunzi marobhasi ananingi vazosvikirwa vakabatwa nemaoko anotori mashoma. Chinotoitika muSouth Africa ndekuti marobhasi unotozonzwa kunzi vanga vachida kuba mari ndobva varohwa nepfuti vafira ipapo. Ndo mabatirwe anotoitwa marobhasi, kwete zvekubatwa nemaoko. Because ukada kuvasvikira zviri peaceful zvokuda unovabata kuti takusvikira ndina mubata zvezviya, munongozviziva kuti ivo vacho vanenge vachitonayisa moto, vanogara vanotori nepfuti dzavo kudhara. Saka inyaya imwe zvekare iri kuita kakuvhiringidza kuti kana vachiti vari kuda kuenda kunovatera kureva kuti vanenge vatodeploya ngirikini yakatoti simbei team iri strong
inoenda kunokwanisa kubata because marobhasi ava batwa nemaoko. But anyway, but dai manga muri muZimbabwe munomu aiwa taiziva kuti vakomana vari kuita basa ravo. But okungoti apa zvingori zvinhu zvangovhiringidza maZimbabweans chete kuti saka apa zviri kufamba sei. Pakunzi pane hwana wacho ari kunzi akasendenzwa muna 2017 ko mumwe wacho ari kunzi akafa. Saka what's going on, chii chiri kunyatsoitika? Ndo zvinhu chete zvanga zvinongotaurwa nemaZimbabweans panyaya iyo yeupdate yemarobhasi e4 million. Muri eZimbabwe ndangoti darika nepanapa ndichingotaurawo nyaya dzatinenge tangosangana nadzo mukufamba pachannel yenyu, kusazivawo kuti nyaya iyi makaitarisawo hama dzadiwa munoionawo sei.